Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatsirari 263 pari pachake ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe pabahara utena on the notification bell kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti please don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Very sorry muri yeZimbabwe nekurekodhera mumba ndakakula down ndakachila, very sorry. Inyaya yandibhowa, inyaya yekutendera mastreets yesocial media. So director vedu vekuna Boom vakabuda pasocial media vachigadzira video iro rekuti handichashandidzane netimu, handichashandidzane netimu. Ndo mashoko avakataura kuti ivo havachashandidzane netimu ravo riya ravaiacta navo. Vataura izvozvo vanhu vari kukata video iroro, vari kata vari kungoisa pekuti hanzi handichashandidzane netimu. Saka video iri kutendera mastreets esocial media. Kune vanga vaconfuswa nevanhu, ndauya nefull video director naIzaBoom vachitaura kuti aiwa ndikureva timu revasikana vebasa. Usaskipe this video nekuti ndine next update. Next update iyoyo inorwadza kune varoyi kunze uko. Ndatone first update. Makadii yenyu muri yeZimbabwe ndoimba kuti mese muri bo. Guys, ndoziva kuti makamirira pfuma yababa, but pane maproblems atiri kusangana nawo. Chekutanga ndechekuti inini netimu hatichalingi, hatichakonsecushanda tese noda kumaproblems atiri kusangana nawo akawanda. So zvekuti maworks achapfuurira mberi zvinogona kunetsa, because ukatasa ipapo pacho respect chaiyo havana, but effort chete tichitoisa kuti zvinhu zvitese zviende kumberi, but tichidzoka kumashure. So respect chaiyo kutondoona semunhu, watondone semunhu vangongoita imwe yaisei. Saka pakaipa. Timu randiri kutaura uya mamedza handiri kuona tasemoni kana chingwa chacho achinangana mazai, handiri kuona. Saka timu irori mameita tinoramba tichanda naro sei, asi mari yemazai handakukupai. Saka mazai hamunaoni kana dringi racho tasemoni guys rangoiswa kamheno, rangoiswa kahafu. Saka tatafunga kuti nini mameja hatichakwanisi kushanda tese. So inini hangu pfuma yababa handizoregera hangu, because tikaregera kushuta pfuma yababa todyei hapana. So nandira kuti guys pfuma yababa musi weWednesday chakachaya, mwana wesigara watenga tata tonakirwa. Timu rese renaIzaBoom tinaro panapa tatipedzisa mamwe masinzi. Timu rese yarwa masports boy ende munhu wese atamba bhora rake pro. Timu riri kugona guys, zvekudaro ari kundifadza. Tikunakirwa guys, pfuma yababa season 3 magets pari kunakidza, pachapisa. Tikaregera kuacta todyei torarama nei? Hatina katodyei katofa nenzara. Otherwise director naIzaBoom ini ndakuenda guys. Thank you so much nesupport yenyu, tisigirei tosvika kure. Ndaenda. Next update iyo yemukadzi uyo akaudza vamwene vakaudza muroora wavo kuti inini ndinozvipedzera mazai angu ndega, ndinodya vana vangu ndega, ndiri huku isingapiswe muromo. So da kusiyai muchiona video, pedza kuona video tozvorofika comment section insahatsirari ndokuzivisai nyaya sezvadziri. Sorry, audio ndoyada kunzwisai ndokuzivisai nyaya sezvadziri. Ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Kune murume akaroora mukadzi wake. Murume wandiri kutaura nezvake muri yeZimbabwe vakazvarwa vari vaviri, iye nasisi vake. Sisi vake ndiye mudiki, asi vese vakasvika pazera rekuroora nekuroorwa vachizama kuita dzimba dzavo. Okay, vakazvarwa varipo 2. Okay, vazvarwa varipo 2. Murandasikana akaroorwa nemunhu wemhando yepamusoro achibva aenda kunyika yekuSouth Africa, but ane musha wake urimo mukati menzvimbo urimo mukati menzvimbo yeChegoto. Izvezvi akadzoka ari mukati menzvimbo yeChegoto. Mukomana akabva afa, but amai ava murume wavo paakafa, baba vakasiya vataura mashoko ekuti mwanangu inini ndarwara, kana kuri kuti Mwari vanditora hakuna umwe mwana ndiwo wega
unosara pano uchiona mai vako hapana nidi yekuzama kuindotsvaga stendi yako gara pano. Ndokubva avaka imba yake pamusha uyu pastendi yababa vake, ndokubva amakira amai vake vakavakirwa 1 room but iri imba yemazenge iri hombe inokwendera nezvinhu zvavainazvo. Achibva avaka imba yake ine makamuri arikuenda kuita iwo manomwe pastendi yevabereki. Amai vaibika vega, muroora achibika ega, but every day vachiterana zvinhu zvese. Mwana komana akabva afa kutevera baba komana afa, akasiya mhuri yakakura sei? akasiya vana 3 nemudzimai wake. Apo vari kugara pamusha pevabereki. Okay. Kureva kuti dzese dzasara dziri shirikazi. Amai murume akafa, muroora murume akafa, vasara vari pamba apa. Muroora aitoteka irrigation kake nekuti akacheresa bhoho achitodiridza zvinhu zvake zvimwe zvaangasati akohwa nekuti nguva yese kana uine mvura unotyara zvaunoda. Inzwai Zimbabwe, amai mwana kosikana anova muroora akafirwa nemwana wake. Mwana akadonhera mumugodhi kune umwe musha achibva afa kudaro. Amwene vakabva vaudza muroora zvikanzi muroora, ndiri kuona mazuva awandisa kubva zvakafa murume wako, taane mwedzi 3 iko zvinozvi mwana wako afa. Mhepo dzinogona kuti vana vapere nokuti takagara nemutorwa pano. Muroora anobvunza kuti mutorwa ndiani? Vanoti mutorwa ndiwo muroora. Asi shoko randoda kuudza ndiri kuti muroora wawange wakagarira pano akafa, uchagariri pano. Chimwe chadoda kukuzivisa ndechekuti angu mazai ndinotya ndega uye ndisina anondipisa muromo. Asi kana wafunga kuita zai rangu handikurambe ndiri kutendera, asi ziva kuti ndati angu mazai ndinozotya ndega. Kana walaita zai rangu ndichazokudya. Mashoko akataurwa pasina kutenderera fefe. Muroora akanoudza umwe utungamiriri nevamwe vavakidzana vari padhuze vakati ndozvandiudza. Muroora ndo paakaudzwa neumwe munhu zvikanzi muroora usati wauya pano iwe unozviziva here kuti pamba pakadai muno munzvimbo matinogara mune mwanakomana anga ari form 1 mumwedzi wokutanga ari form 1 mwana uyo akabva afa nenzira kuchikoka mavoko maviri achikoka mavoko maviri zuva richivira zuva rachikoka mavoko maviri ndo zuva raafa. Asi inzwa mashoko akamboitika pakutanga kuti mwana asofa. Vamwene vako iwe vakati vachienda kuchigaro vakatakura bhaketi pamusoro ndokubva vasangana nemwana achienda kuchikoro kuseni. Ivo vachibva vatsauka pasaidi havana kubuda murodhi, vakaisa bhaketi ravo pasaidi richibagwe ndokungobuda pasaidi ndokukunya hembe dzavo ndokutanga kurasa mvura. Mwana anganonoka kuchikoro achimhanya ndokubva vaona achibva seka. Akaseka achibva anzi waseka inini auseki vamwe zvakare. Amai vakabva mira kuenda kuchigaro vakabva vatanga kudzokera kumba kuvabereki vemwana uyu nokuti vaimuziva vagarisani munzvimbo imwe chete. Vachibva kuti mwana wenyu muri kuzviziva here ndichienda kuchigaro andiona ndichirasa mvura ndobva ndiseka. Saka mwana wenyu nemusi wechina yanga iri mandi, nemusi wechina kuseni achienda kuchikoro kana asati aenda kuchikoro ndichamurova neshamo 2 rakunovavira ndonomusiya kuakafa. Inzwai mashoko muri yeZimbabwe, mwana wenyu nokuseka kwaandiita musi wechina kuseni achienda kuchikoro kana kuti asati aenda kuchikoro but dziri nguva dzekuseni ndichamurova neshamo 2. Ndamurova neshamo 2 rakunovira zuva risati randora ndofanira kumuperekedza kunomusiya kune vakafa. Apo iri mandi ndo vachamusiya, ndo vachaziva zvokumuita dai. Ndokungotaura munyi pamba. Mwana achienda kuchikoro achimhanya ndobva adona ndobva achikoka maoko ese ari madii. Vachienda kuchipatara kasvika kunzwa mwana atochikoka. Mwana achibva adhimitwa kumanheru kuma 5-6 mwana achibva shaika. Uri musi wechina wakataurwa namai vaya ndobva atoshayika. Mai vachichema achiudza vanhu kuti ndozvaitika zvechokwadi. Mai ava vakazotizofamba kuenda pamusha wanga une rufu. Vachinosvika parufu Zimbabwe vanhu vakatiza parufu. Vachisvika parufu hapana ida kuti parufu kana uchinge wasvika unobata maoko munhu wese asvika parufu. Asvikawo parufu kunyange isiri hama inobatwa maoko. Pakutiza kwakaita vanhu ava vaitiza kuti vanhu vachazoya vachibatwa maoko namai ava. Dai vaingobata maoko kuvabereki chete vanhu kuti taigara but vanhu vanga vakusvika kubatwa maoko nani namai ava. Shoko ranga ratofamba ende amai ndochema achitaura yes kuti ndozvakaitika mwana wangu afa uyu
ndo zvakaitika kana ndichifa ndingai ndifa right mwana ite sei ama vafa zvadaro mwana afo nyaya ndanga ndichitaura iyi ndazoitaurira pasaidi zvimwe zvavakaitika apa mwana wa mai avo wekutanga akafa wechitu mushure mekuzwa mashoko mwana wake achibva afa kwasara mwana 1 bana 2 ite sei vafa asati avigwa mwana uyu mushure mengoti 2 days achingozoti enda mazai yangu ndinodya mwana ayo achibva afa muri kuti vazukuru vana vemwanakomana vanga vachigara nemuroora vari vatatu 2 vakafa mazuva akatevedzana wokutanga akadurira mugodhi pasina 3 months baba vafa wechi2 achibva angozofa zviya zvekuti vakarara vanongomuka mwana akaita sei akafa mushure mekuzwa kunzi chienda inini mazai yangu ndinodya ndega uyezve panapa iwewe uri mutorwa izvo amai vamuroora uyu aiti alright chirege nditenge ndakohwa zvinhu zvangu zvandakarima ine irrigation yangu iyi nokuti ndine chibhorani plus muroora aiti ndinoenda kupi ndakasiyiwa nemurume wangu honai imba 7 rooms ndakasiyirwa pano ndinoenda kupi ndo zvaigarira but ndinoda kumashoko anga kuti chirege ndipese zvimwe zvandakarima ndiende hangu kana kuri kuti inini ndopaza imba zvinhu zvakafanana nemawindow frame madoor frame nemadoors nezvimwe zvinotoreka nditore but vaimwene vaiti kubuda kwako pano unobuda uriwo sokuuya kwako chaunogona kuenda nacho mwana uyo ari kurarama kana achida zvadaro muroora mwana nditakafira mumba ndokutakurwa mwana ndokuendeswa kumoshari mwana aendeswa kumoshari muroora achibva chema achiti hama dzemurume dzemwana wangu haabudi kubva mumoshari kuenda kuzovigwa pano ndisati ndaziva chakachika mwana wangu imbo ndipaiwo nguva ndiri amai vemwana ndoda kutsvaka muroora uyu tanga kufambira nyaya dzake tapinda mu 1 week mwana asita torwa tapinda mu 2 weeks mwana asoka wiki rechitatu muroora achibva wana munhu zvikanzi andiye kumba vachienda kumba muroora ndikutaka kuunganidza muukama nekuvazivisa kuti nhasi ndiri kusvika pamba pa ndiri kusvika nemubatsiri kune vamwe vaitoda kuti mubatsiri uye pamba nekuti vamwe vaityiwa kwete zvekutenderera kana kuvanza so vanhu vanga kutora mukana wekushandisa muroora kuti ndiye arwadziwa nekurwadziwa kwake ndiachadzipurisa chokwadi veukama vemusapota kumasaiti but vasingabudi pachena kabisira amai kunotosikurudzwa kuti kune vamwe vaitobudisa mari kutopa muroora kuti muroora ashandise mari idzi asanete nekumira munzira asi achionekwa ari muroora kupambira nyaya idzi muroora akauya nomubatsiri pamba vamwene vasingazivi uyo padheni apinda mubatsiri achingopinda mumba achitanga kuita zvinhu zvake mubatsiri ndiye mututu watanga mututu watanga kumuroora mubatsiri nemuchairi nemubatsiri zvese nemuroora zvese vese vakuchaya nemwana wamuroora vese vakuchaya nemututu mubatsiri nokukasira ndokufungadzira zvakafungadzira ndokubva ati kumuroora kubuda kwandiri kuita pano inini mukasara muri pana pamunofa ivi tose tatobatwa zviri kubata pandiri zvobata mamuri ndoda kuenda nemi musasari ndoda kuda kusimbisai mangu mandinosimbira ndokubasa kwangu kufamba ndichibata zvinhu zvevanhu zvandisingazivi kuti zvakareba sei uye zve vakazvitora kopi asi mawiri andaita pano pari zvino zvindatangirwa handi muroora ukasara unofa hatizopashandi but hapashandi tsitsi nokuti nesuwo tinogona kufa ndobva buda nemuroora vachibva vaenda vakaenda zuva ravaenda iroro ndo zuva ravakanodzoka zvakare paakadzoka muroora akanzifonera veukama kuti vazive kuti adzoka ndokubva adzoka akadzoka aine pepabhegi yange yakazara mashizha egreen ekuita semunonzi achangobva mukutengwa kuita green inoyevedza ndobva wadza veukama zvikanzi right ndichararamba memuroora ndoda kunzwa kuti simba zvindikaitwa pakutanga naiko zvino zvakamira sei achibharara arara kudaro veukama vakanga vozwa kuti svikai kumapasti 4 past 5 kuseni titenge basa tese kumusiku muroora nemubatsiri vakaenda nemashizha aya ndokunoisa padhoo ravamwene egreen aya ndokuisa padhoo ravamwene nguva yakasvika vanhu vakasvika vachiona padhoo ravamwene pakaiswa mashizha zvikanzi chokutanga ndoda kuratidzai simba tikagona ipapo tahwina takunda zvatiri kutaura panapa zvekufa kwemwanakomana zvekufa kwevazukuru zvese mungada zvinyi kutsvaga mubatsiri but hapana asingazivi kuti zvakatorwa nani nokuti muridzi wekushoko iri anototaura ega kuti nina angu mazai ndodya ndega ende ari kunopindira mazai asiri ake akapindira asiri ake munopera mesa right vanhu vakaungana vari kudhoo remuroora asi semurwanzi vakagara
amwene kusvika 7 havana kumuka, 8 havana kumuka, 9 havana kumuka, kuma 10 amwene havana kumuka. Zvikanzi right, mubatsiri akatanga kufamba achiti panapa takubata basa, ndapedza masports. Simba rinofanira kuti kurira isusu tari wana, but Simba rinofanira amai varisiriwo. Amai vakana vakuita basa vanofamba nemupuro. Mupuro wandiri kutaura uyu tinogona kusazoona isusu nekuti ivo pachavo vanenge vamupuro, but pana vatoda kuti tiratidzane kuti chikara chavanoshandisa vanorarama sei nacho. Vanhu vakaungana so mupurwa ndo wakabuda mumbamame, vanhu vakazodhawo kuti gwe, vakafunga kuti amai vakubuda pai vamuka kubuda mumba. Chakabuda mupurwa ndo kutanga kusvika mashisha ayangari pachi angari paisi patowa, ndofunga ukaruma kaviri katatu mupurwa ndokutanga kukunguruka pasi pedumbo panenge pakachenaka, uchikunguruka uchipinda mumba uchidzoka zimusori chirwa pai patoo, ndokuti siko rambwina kuvanhu. But kwete zvikuratidza kuti uri kumhanya nesimba zviya zvekuti uri kurwadziwa pane zviri kuitika. Ndokudzoka mupuro wachibva wapinda mumba, wapinda mumba hapana kuti maminesi amwene achibva buda panze, vachibuda panze ndedhuma nemasiso evanhu, vachinoona vanhu amwene achibva dona pasi. Mwanda waamai musikana anditi mwanakomana akafa, kukasara 1 mwana uyu akaroorwa kusvika South Africa, but akadzoka ari kutovaka mucheguto imba une mudhuri muhombe, anga aripo. Achibva tora mai akati mama munozviziva muri yeZimbabwe vanhu vakaungana ende mashoko ese ari kutaurwa, akataurwa namai vake, ari kutaurwa nevanhu ese, uye zvekuti akadya vana pamwe chete nehanzvadzi yake ari kuzvinzwa, but akati ndaamai hapana zviri kuziva. Onai mama vadona vangashaya here anovamutsa, ndokuvamutsa. Avamutsa kudaro amai vachibva vamuka zvikanzi mwanangu mainenge zvakaoma, but kana uchida kundibatsira ndokumbirawo uende neni kumba kwako, usapinda neni mumba vangu. Kana wada ndipinde mumba mangu ndipinze inini, but kana kuri kuti ndazokundikana kubuda uchanditora sei? Mwanangu andidi kuti upinde mumba mangu. Mangu abuda mwe, mangu abuda mangu andidi kuti upinde mumba mangu, please ndapota. Nyangu pandakamira izvezvi ndikadona ndikafa, beta dziuya hama dzangu, idzo hama dzangu zvakare ngadzitsvagwe chatungamire kumberi, musapinda mumba mangu. Mumba right, vanhu vake vakuda simba nekunzwisa kuti papinda pazobuda amai ava pane mupuro wataona wakunguruka ukatenderera mushure mekudya makwenzi aya. Amai zvavabuda vabuda nguva yapinda mupuro ndo pavabuda ivo. Saka ndombatsira nono achatanga pedza basa. Iwo kana unotora mai vako, tora mai vako uyendi. So pakazobuka amai ava vanga vakutobatwa nemaoko, mai havachanzwi, mai havachitauri, mai havachaoni, vakubva panzvimbo achibva enda nawo kumba, achisvika kumba zvika nombatsiri aiwa aufani kuomerwa iwewe, mai vako vachange vachitaura newe. Dzimwe dzenguva urwere hwekusanzwa nekusaona ndiungabate, but hwekutaura vachataura newe kuti urerukirwe. Iwewe hatiri kuti urwadziwewe. Ndobva vabuda vachibva enda namai vako, variko ikoko mhuri yeZimbabwe. Zuva ravarara iroro kamwana kemwana wavo kakubuda ropa mumiro munzeve kakutohumana kondiregei mbuya ivavo zvakare vatanga zvakare kamuzukuru kemwana wavo kasi aiwa mwanasikana vavatora vaikwenya navo kumbeko vakunorova futi ikoko. Mwanasikana iye zvakare akatozopedzisira kutiza nemwana achiti handisi kugona kurara, ndikangorara chete ndikuona amai vachindidzipa, amai vangu vari kundidzipa. Zvikanzi nevana ndova vatora, zvikanzi ndovaita sei? Saka iko zvinozvo mwanasikana ari kugara kuno umwe musha anoenda nechikafu kunopa amai vake, ndokubva aenda kuhama dzamai vake kuti avezo ndiri kukumbira tifambire nyaya yamai, hama dzemai chibva zaramba. Zvikanzi kana ari yeyezo atifambirei.